Chibairo Sherudo Ndoshema Chibairo Sherudo nyaiwe Chibairo Sherudo ndoshema unozoti mama wangu amachifona Anzi? Anzi murisi mkoshongo kubvisa mari yokuwanda ndipo wakazororoka shamwari. Mari wakabvisa wena wakatisimbisa unoziya. Wanoziva here. Musha medu mese ndini namba one akaroorwa zvekudaro. Aiwa, kurudzira mukararama kana ukaita mari kuona kushandisa zvinomba. Mama paufana wangu achitoti hanzi mbouyai kunoku vada kukuonai. Alright, zvakanaka pati zvazvakakodzera kuti ivo vambouya kuno. Saka wotaura navo kuti mama ngavauye newo vanokwanisa kuuya nayo. Anything chinodiwa makosti chakava zvese. Alright, asikagagaya kuti vanenge vachida kutokuurayira kare karodhi ranaka huku chaiko unovaziva kuchembera wako iwe. Ndiani? Ndida kuti tisaona kuti ndiani. Ofura tora kadoko. Baby. Pride. Baby sha, ndisuwe sha. Ndiyo mauna, asindile ndoni. Baby, kukushemeske inda. Sasa sina ndisuwa kai. Kuchi chiri kuitika? Baby ndiani. Ava ndisekuru. Ndisekuru andadzi yamama. Aiwazve, no mobizvo. Handiti sekuru pamba pandobhadhara rendi pamba pangu. Rendi? Ya ndini baba pano ini. Munoda naini munobva ndindobhadhara rendi 3 years zese ndichibhadhara rendi muno. Baba? Vepano pamba. Panoda naini. Mopi. Ndarasika ndibalanzise 1 2 3 3 things. Chii chiri kuitika? Momo. Momo. Taura sha. Taura. Taura tiwizive. Uyu ndiye murume wangu. What? Momo. Ndizvo ndakakuitira sha. Momo sha, usadaro sha. Momo. Gaya sha zvandakaita pandakabva kuri upenyu nemanetsero aunoita. Sha, 5 years dzandangoenda ndachiti ujeri bvautongosara uchitsvaga murume sha. Majini wangu, majini. Wandibaya panorwadza, ndarwadziwa. Kuti tinasi tinopembera sha nekubuda ndaita mujeri sha. Ndibatikana sha. Sha. Ndakatoneta kidney yangu sha. Ndichitonetera iwewe sha. Zvese zvanga nazvo ndakatengesa. Ndichitira iwewe wangu. 5 years. Mira Brady, it's not kuti ndandisingade kukumirira murume wangu. Asi kuti mira ndikutsanangurire zvakaitika. Pawakasungwa pepe wakanzi life in jail. Uchiri kuremember? Then ndobva ndanyatsosarudza kuti akuna angandipe mari yekuti udzikisirwe makore. Ndobva ndakasangana nababa. Ndobva vandipa mari. Mandipa mari ndakanobhadhara kujeri kuti udzikiswe makore uiswe pa5 years. Mwoyo wangu wakarwadza kuti ufira here kujeri. Zvawakandiitira ndinozviziva ende ndinozvirangarira. Ndakarwadziwa kuti haungafiri kujeri. Zvandiri kutsanangura kana baba ava vazviziva.
Saka pandakanobvisa mari ndopa vakanotenda kuti aiwa hatichamupa life in jail, taakumudzikisira makore kusvika pa5 years. Andi wazviona kutaura kuno ungadai uriko kujeri ende ungadai wainofirako kujeri, asi moyo wangu wakarwadza semurume wangu ndikati hazviiti kuti unofira ikoko. Ndokusaka ndakaita zvandakaita, shungu dzekukumirira dzaivepo, asi nyaya yemari ndiyo yakandituma kuti nditende zvababa. Munhu zvakaitika ndinambozviziva nenyaya iyeye because ndakanga nanzi life in prison. Yo, asaka pakaipa. Ya, kumana pandiri pakaipa. Neongo uriyo waitse sei pandiri pakaoma boys.